Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu ndipo mukitese katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo. Aiwa zviri kupisa tokupe timu yangu. Pasatapinda panyere nasiri kupisa mangoba yachi. Basa subscribe so that musare pane zvese zvichitika zviri kupisa paSokoto TV anditi. Notoroti iwewe amusi kushanda muri family. Pa family apa space ponfongo kupuwa. Atisikuitwa zve andisikuita mapepa ekutonge mshandi yokutitwa ndiri mwana alright. Ndimpamba pedu. Ora yichi. But iwe hauna kubukwa here nemunhu waMwari uyu. Ndichibukirwe. Amene maonero angu because ndiri kuona unge iweweka mazuva akapera pa lockdown apa. Wakanga uchisikasiyani ukatoimba kuti mticha moda kuti tikuratidzei tikataiwa ka mukomana uyu ari pedyo nechi mukomana ari pedyo nemunhu waMwari. Anditi kadaro ende taisfarira ende waitobudoka chena iwa uri pamisata nyoko yemajagwa zvino exactly uchibuda une vatimu rataiona rimwe rekwana Diamond Platinum rekuwasafa anditi tichitofara kuti mukomana ita tikaona uchinzi watengerwa Benz nemunhu waMwari anditi Benz pavakakutengera uchiti ndekuti tishande tese pamabasa tichauya kana kuti vakatokutengera nekuti ndangofara hangu kuti ndashanda newe tifambawo nemota iyi vakanditengerawo sifadzirwa nechivaitawo nemushando ratikuita anditi pakushanda kwedu papa ndikawafadza wakanditengerawo chi mota taisiye kuti andikukutengerera kuti tizodai handiyangu ndikada kutoipisa izvizvi. Saka iwe une contract here naPassion kana kuti munoshanda sei naPassion? Ndiri mwana wemumba. But iwe ine ndiri kuona kaunge iwewe unenge wakabukwa. Andakubukwa. Wai ndiri kudaro. Iwewe pawaifamba naPassion. Taiona muchimba uchibata maflegi achibudikira wachidi hauna umbobvira wakanyatsoiswa padhuze pekuti unopuhwa vanhu vakuru vanorema like sanga zvaitwa naRocky kupuhwa kweko naRocky aunzirwa kofolomito iwewe waingoimba wako chichichichi sikada uziva kuti hakusi kubukwa iroko. Aiwa kusi kubukwa. Saka uitoshanje here kuti inini profeti vaingogumira nini kuTanzania kunopisa profeti havana kuyazobatsira ndosikavarunzi profeti anditi havana kuyazobatsira inini chete ndiri wani kusapira ndishanda kana naJamaster chiro Enzo Aisha chiro mastudios vanokunotoshanda kana naNo Limits vanokunoshanda kana naAny studio Marcelo Chusport any anditi izvo zvandibona vakasiyana Oskit anditi kwetoti havachashande nemamwe mastudio vanoshanda anditi but inini wakabukwa kamazuva aiwa ndibukwe kandobukirwe aiwa kana tiri kuti kubukwa ka because yezvino katikuona vane chese zvakabukwe here kuti anoburitsa chinhu chinyowani aiwa saka songo wani andoburitsa kuTanzania yangu naDiamond yatakatana noita tiri songo naMaster KG yamakaita saka zvinopa kanguva haungonoti saka ukazonyangogara pamuromo pavanhu vanopedzera kunyanya kutsoma kuti kuitei kudi anomaibata saka zvikuuya ipapo todamboti vanhu vaonoka zvekumbitaurawo plus munhu waMwari futi kamunhu waMwari futi moziva ini ndiri mugeto youth futi moziva pane pandombopindawo maraundi angu pamwe ndombopindawo kumusha kana kunorima kana zvitools saka waita basa wanyatsonitsanangura because nachifunga kuti uri place holder yaRocky kuti iwe panzvimbo pako pakaiswa Rocky hakuna selekila futi kuna boundlisa futi maona Passion Java i studio hombe kuti apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.